Zvanzi vakabatsirwa vakagara makore mapfumbamwe 9 years vasina mwana nemudzimai. Ndakauya ndakastroka pane ino nzvimbo, asi nhasi uno ndakukwanisa kupindawo kuchibharani ndichinotakurawo mabhaketi ndichikwanisa kubatawo mabasa ose anoitwa nevamwe. Pakuti ndapora pano ini ndakashungurudzika kwenguva yakareba nechamupupuri chichindimhaisa chairidza ngoma, asi chakaperera pano. Saka ndinoda kutenda isho yedu baba wedu wamai. Ini ndaidzingirwa nechamupupuri chairidza ngoma, chaiti chikandidzingirira ndaidonha pasi ndotanga kurusa ropa rinodarika makapu 4. Saka ndinoda kutenda uyai muporeswe pano, wane matambudziko akasiyana siyana, uyai mubatsirwe pano pachikara chawaroi pababa wedu wamagirazi. Ndinoda kutenda baba nerudo rwavakandiitirawo kundichengeta kwamakaita pano mukandibatsirawo. Ndoda kutenda kwamuri kwamuri. Ndonzi Mazimai Forget, ndogara kuGlenora. Ndaitawo basa rekuenda kuBhawa. But pandaenda kuBhawa ipapo ndopandakasangana nemusatanist. Saka ndakatanga kusangana nematambudziko ekuti mudumbu mangu maita senge maifamba nyoka. Then pakufamba ndasingagona kufamba ndaita heart attack pese pandiri. Pachest pairwadza, ndaigara ndiri munhu anomwa mvura inodziya. But pandakauya pano pamagirazi ndakapora. KuBhawa handichaende, ndatoo munhu wokwai. Iko zvino ndapora, mudumbu hamucharwadzi, handisina zvinofamba-famba. Heart attack yandaita pandaifamba, iko zvino ndakutofamba chero kuenda kure. Ndaitotadza kufamba kusvika kana paLusaka chaipo padhuze dhuze. But iko zvino ndakufamba kuenda kure, kana kutauni kana kupi nekubasa ndakutoenda. Ini ndinoitwa madzibaba Kamba, Baba Magirazi. Ndakauya pano 2 weeks ago, masvondo mairi apfuura. Ndakauya ndine chironda chandaiva nacho chiri pakati pemakumbo, asi Baba Magirazi vakanditambira nesangano ravo, vakandibatsira pamusoro peronda iro, vakarirapa, ndikapuwa zvandaipuwa kuti rirapwe, ndichipuwa minamato. Kusvikira nhasi 2 weeks dzatopera, ronda iroro hapasisina, ndatopora ini. Saka naizvozvo ndinoda kupa kutenda. Ndoda kutenda kuna Tenzi Michael Mweya Mutsvene, ndotenda Baba Magirazi vakanditambira nemaoko mairi. Ndakangopaa chipo chekutenda munhu waMwari. Ndakauya panapa pane musi wa21. Ndakauya panapa musi wa21. Ndangouyawo kusvika iwo kuna madzibaba. Ndangouyawo ndangodzwa nemwe munhu imbosvikawo kuna chiremba. Mushure mekunge mwana uyu akanga aine dambudziko rekurwadza kwakuita weti from 2014. Mwana uyu akanga ane dambudziko rekurwadziwa pakunorasa mvura. Ndikaenda kumachiremba. Tikaenda kuna chiremba. Achirapa zvakasiyana siyana zvavaifungidzira. Vachirapa zvakasiyana siyana zvavaifungidzira. Asi zvakaramba. Kasi zvakaramba. Ndazosvika panzvimbo inoyi. Tazosvika panzvimbo ino. Mwari wezvishamiso ndakamuona. Mwari wezvishamiso ndakamuona. Mweya Mutsvene wakataura kuti mwana ane dombo mubhladha. Mweya Mutsvene wakataura kuti mwana ane dombo mubhladha. Ngaribude. Rikabuda. Rikabuda. Tinaro nhasi pano. Tinaro nhasi pano. Tonhora kufa. Tonhora kufa. Michael ndinomurumbidza zvisingambobviri nokuti Tenzi Michael ndinomurumbidza zvisingabviri. Ndingadai ndichitoguva izvozvi kumba. Nokuti ndingadai ndichitoguva izvozvi kumba. Zvandandapikirwa navanhu ivavo, varoi vacho vanga vari 2. Zvandandapikirwa nevanhu ivavo, varoi vacho vanga vari 2. Zvikomana zvakauya kamwe. Zvikomana zvakauya kamwe. Ndikati Tenzi Michael, zvikomana zvauya. Zvakauya kamwe. Ndonyaya hombe iyo. Zvauya pavari. Zvovashanda. Voita chii? Mukadzi. Vari ngodhaiwa. Zvakauya kamwe chete. Zvakauya kamwe chete. Vari kutenda Mwari. Vari kutenda Mwari. Ndakauya pano. Ndine problem yemudumbu maipisa kunge mune maronda. Nekuchiparopo. Ndakaudza Ishe. Saka ndakaudza Ishe. Vakandibatsira. Kubatsira kwakaita. Ini ndotenda Ishe nondibatsira kwakaita. Ini ndakauya pana panchirwara nepfungwa. Ini ndakauya pano chirwara nepfungwa. Ndisingatombozwe zvandaita.
ndisingatomboziva zvandaita. asi ndinotenda nekuti ndapora ndakuziva zvandoita. Kasi ndotenda nondapora ndakuziva zvandakuita. ndarohwa nezvinhu kumba ndakanga ndarohwa nezvinhu kumbako. vagwira pandakauya pano zvichandirawa bva pandakauya pano. ndatosimba ndatosunungurwa. Ndatosimba ndatosunungurwa. ndinotenda naizvo. ava vakoma vairohwa nezvidhoma ndo zvavari kutaura, asi ndoti vanga vakutopenga, asi vagona kutaura vega. uyu murume uyu asvika pano makamuona uyu murume uyu asvika pano makamuona mese, mamuripo here? manga muripo here? saka ari kutenda Mwari Mwari zvakazviitika maari kuti zvanga zviitika maari hazvichaitika. Ndinotenda ndinotenda Mudzimu nero nzvimbo ino. ndakauya gumbo richi ndichide kufamba pendakatanga ndode kuende kuMudzimu nera ndazwe kuti kusaka ngepamusana pabhojongora gumbo rairire nhede gege asi izvozvi ndagone kugarawo ndandichirwadziwa kunditaura kuti munhu waMwari wanonoka shumairo pendakagara pari kurwadza iyozvizvi ndakangogara ndaakuzwa ndindori svemisi yese ubarwa kwandakaita rufaro kwamuri ndichitendazve kuchema kwetakaita kune muzwi wemweya tichiti tacheresa chibhorani chedu ana satana anga akamirira kuti tisaturike masora ndakaningise mugore kurude kwenda masora uko ndakatumira runhare vhidhiyo kuchema kuna baba kuti tibatsire ivo masora takaturika 8 padenga apo pesi pakati ngwe zvakangoita fuara ndinopa kutenda hama Mwari mukuru. Payments are to kneel down and raise the way to him. rufaro kwamuri. ndinotendawo tenzi maikoro. ndakabva kuSouth Africa. pandanjitamburawo basa. ndikarayirwa pano apa namukoma wangu ari pano akazotevera vagerapo. enda kuna tenzi maikoro. vanongura kuti uwanewo basa kuguta rekumusha. saka ndakauya pano ndikagara mazuva maviri. kambani yandandafambira mutauniwo ndikabva ndatogwawo basa.